Makadini, tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino chipfupi che54081 chembudzi. Nhasi tichakuratidzai zvinhu zvinotarisirwa kana zvinoratidza kuti mbudzi yenyu hadzi ine zamu, uye mafambiro acho kuzosvika painozvara. Kana mbudzi kana mombe chaiyo zvichinzi ine zamu muchivanhu chedu, zvinoreva kuti iri kutarisirwa kubereka. Izvi zvinonetsa kuona, zvatosiyana nevanhu. Tose toziva kuti hakuna munhu chero akadya zvakawanda sei mabhanana nemukaka pamwe chete nemaavocado nembiri yekusimbisa muviri aya angadye zviro zvinoita kuti aite kunge ane nhumbu. Asi kumbudzi zvitoriko izvozvo. Ndosaka zvichitinetsei kuona kupatsanura pakati pembudzi ine zamu neyangodyisawo huswa. Kana musingatozive, munozongoona kamwana kangoti me mubani umu me kunge kadonha kubva kudenga, kunge iyo mana yekwaMozisi. Saka ngachipinde muchirongwa chedu chipfupi chino. Mumwedzi wekutanga newechipiri, kuchinja kwemuviri, mbudzi ine zamu inotarisirwa kubereka yapfuura mwedzi 5. Dumbu rinotanga kuwedzera kukura bichana, asi mumwedzi iyi yekutanga hazvinyanyooneka. Dzinochinja maitiro dzichiratidza kugashira vanhu, kana yaisambovada, kana kutiza, kana yaimbogashira vanhu. Asi izvozvo netsa hazvo kuona, nekuti isu sevanhu vatema ndiani anombozvicherechedza izvozvo. Dzinokwanisa kuratidza kuneta, kubuda ruche, kusadya, iya inonzi morning sickness muchingezi, mazuva okutanga ekubata zamu. Asi izvi zvonetsa nokuona kune munhu asina kujairira kupfuya mbudzi. Mwedzi wechitatu nowechina, shanduko mukudya. Mbudzi inotanga kuwedzera kudya bichana. Mbudzi dzinotanga kudya zvakawanda dzinogona zvakare kutsvaga nzvimbo dzakachena uye dzakanyarara dzokudya kuti dzive dzakagadzikana panguva yekudya. Mbudzi ine zamu inodya kupfuura dzimwe kupa chikafu, nokuti inenge ichipa chikafu mwana wayo, chikafu chakaita semahuswa, rugare, luseni, spinach, beans, kana kungodzisiya dzoga dzichimbeya nesango dzichizvitsvagira muriwo wadzona hazvina kutomboipa zvachose. Dzongosarudza zvikafu zvine hutano zvinodzirapa dzoga musango. Sembudzi ine zamu kudai, dzinogona kusarudza zvimwe zvikafu zvinopa protein, calcium uye minerals zvinodiwa pakugadzira mukaka. Dzinenge dzichiri kugona kufamba zvakanaka munguva iyi. Kana yakakura mapatya kana matriplets semaAlpen kana maTebeleland, zamu nguva ino rinotanga kuoneka kana rakutosvika. Takupinda mumwedzi wechishanu wekupedzisira, dumbu racho ndipo parinotanga kuumbika kunge hari chero isina kudya. Mukabata dumbu rachona, kana muine mhanza pazvipfuyo, munokwanisa kunzwa mwana wacho ari mukati achitofamba. Mwedzi wechishanu, nguva kana yafamba, dumbu racho rinotanga kurembera nekurema kana nguva yembudzi yenyu yafamba. Mumwedzi wechishanu wokutakura mwana uyu, senge kana yakagara, dumbu racho ndopa rinonatsooneka ranatsoti kwasharara pasi ipapo. Mbudzi dzine zamu dzinogona kunwa mvura kazhinji kupfuura zvakajairwa. Minyatso yacho inobva yazvimba, uye zamu rachona rokura razara nemukaka kuti taa. Apo ndopamunoona mbudzi yenyu yakubuda mukaka wokutanga unonzi colostrum muchingezi. Mukanzwa dumbu racho, munokwanisa kunzwa mwana wacho achifamba mudumbu zvakajekerera kupfuura kumashure uku. Kana zamu rafamba mumwedzi wekupedzisira imomo, mbudzi dzinenge dzakusafamba zvekare, sezvo dzinenge dzava kuremerwa nebasa rokutakura mbudzana inenge yakura mudumbu mayo. Ndokuzvitakura kwachona, dzinogona kuvaka nzvimbo dzadzo dzichigarira mbudzana, kusvetukira madzinde emuti kana kupoya kunoshomeka, sezvo sezvatataura dzinenge dzava kuremerwa nemiri. Dzakukurumidza kuneta futi. Mazuva okubereka, dzimwe dzinenge dzakusakwanisa kugarisikana zvakanaka, dzichingofamba yakutsvaga pokugara yoga, iyo inonzi self-isolation nerestlessness nevakadzidza. Dzimwe mbudzi dzinogona kudzika pakudya panguva dzakasiyana dzemaawa. Nguva zhinji mbudzi inobereka padhuze pemusha pane vanhu kuti isazodyirwe vana vayo nezvikara zvesango.
Kana dzakubereka, mbudzi dzinotsvaga kwakavanzika kwainofunga kuti mwana wayo anokwanisa kusasangana nezvikara sezvinongoitwawo nembwa zviya. Mbudzi yabereka kana kuti iri pamberi pekubereka inenge yatogadzirira kupa mukaka kumbudzana yayo. Mbudzi kana dzava kuyamwisa dzinogona kunzwa kurwadziwa nemunyatso yacho inenge yakuda kubuda mukaka, yafakwa puresha nemukaka iyoyo kunge Bundu Boys. Saka uhu ndiwo rwendo rwembudzi hadzi nezamu runokwanisa kuonekwa nemaziso evanhu. Tichagadzira nekutarisa chimwe chirongwa chinotarisawo kukura kwembudzana dzacho dzinenge dzabva kuberekwa. Tinovimba kuti musazobatwa nerwekuseri mazongoona kamwana kaberekwa musango musingazive kuti ko nhai zvabva nepi. Mwedzi uno wembudzi uyo unonzi November muchingezi ndio une mbiri yekuberekwa kwembudzana. Chero muchizviziva kana kusazviziva, mbudzi dzenyu dzizhinji dzinokwanisa dzine zamu izvevi tichitotaura so kana muchidzichengeta zvakanaka. Saka kana muine mbudzi dzenyu, tinosana kukorokotedzai kuti nemakorokoto pfuma yenyu yakura ichakura mumwedzi wembudzi uri kuuya uno. Zvinhu zvinofadza chose. Saka kusvika patichazoonana mangwana, tinoti kuno kuFarm 4081 musare zvakanaka varimi. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magroup edu matatu ayo anoita Huku 4081 rehuku, Mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya suro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.